Maita enyu adiwa vatariri, tiri kumhanyisano nayo nyaya yedu yekuti toita sei sevanhu kuti tirege kuramba tichingofa pamigwagwa. Iwewe uri kufungei zvinganatse zvikuru sei takatarisana nemazororo ari pamberi pedu nokuenda kumberi kwese vachinoda vasagota zuva nezuva tiongorora tsaona yatika papi nguvai mumugwagwa upi. Mungada kuyeuchidzwa neni kuti mugwagwa watakagadzira munyowani wakagadzirwa nehurumende. Munyowani wacho vanhu vakuvhetemesa mota kunge zvimbwa mupengo. Tarisai Rusape bus disaster iyo. Tarisai yemasupporters eDynamos akafira kukadoma uko. Takandotokuudzai ndine forensic ndine V11 mugwagwa hauziwo uri kukanganisa unhu hwedu tarasa kana jambira kuSouth Africa pana makadho area paya mugwagwa uyo wakanaka zvazhinji vangani kuvakafira ipo paya vemuZimbabwe. Ndiri kuda kuti pataenda go deeper inotaurwa yeye iye zvino takunyudza gejo takuona kuti chii chiri kunetsa kubva 1980 hausi mugwagwa nauya sara ndeyekuti kama makati fix your potholes unotanga wafixa attitude baba attitude nebehavior dzavanhu dzatorwa nembwa. mashoko makukuti ari kutaurwa iyo. Saka tinokupai hatichadi my doctor hatichadi zvokuti tiite zvekufungidzira kana kuva emotional kana kuisa politics mugwagwa. Unoona kupererwa kwomurume mukuru anotanga kufunga politics mugwagwa ari kufa ndiwe neni. Ndozodzokera pekupedzisira panze transit period ichokwadi maoperators edu varidzi vedzimotikari vanobhadhara madhiraivha mari itaiwo mitemo muchityikawo upenyu hwavanhu muvapewo nguva yakafanira yabuditswa nadhiraivha muno. Ndo zvimwe zviri kukonzeresa tatenda zvikuru kwazvo. Mashoko makukuti ari kutaurwa. Baba vari kuti mumusoro medu mugamuga mune mapothole futi. Road ine pothole iwewe uri kutyaira motikari une mapothole. Watakurwa nekuti dzimwe nguva tinoona vanhu varara muchipatara vakutaura kuti kubvira kwatabva uko vari kumhanya vari kupfura marobhoti akatsvuka vari kuita se kumuri kuregererei achidero. Imi sedunga munhu imi semapassengers vatakurwi vese makurirwa nadhiraivha mumwe chete muri 20 muri 18 muri 15 ndikuya pauri. Ndoda kutaura kuti zororo Mai Chisamba rinoita kuti vanhu vange vachifara. Saka kufara ikoko tikakupesanisa Mai Chisamba tobva tazofarisa. Ndozvandiri kuona zviri kuvhiringa pamazororo nekuti kana vanhu vakafarisa ndipo vachaoneka vachityora mitemo yemigwagwa yakaita sekuti pamarobots vakupinda mared robots vakudhiraivha vakadhakwa. Saka ndiri ngoti vanhu pazororo ngatifarei asi ngatisafarisei. Mashoko akanaka echenjedzo. Tengerai moyo wenyu juzi mudzikame. Kumusha kwagara kuri kumusha. Kuzororo kwamuri kuenda kwagara kuriko kunotonakidza kana masvika muri vapenyu. Ndombe yakwamuri baba machakaire. Regai nditi kune vese vane mabhazi nevane makombi nedzimotikari inzwa kukoshesa mudziyo wako wakatenga. Usaupe munhu asina mapepa akakwana. Usamupe munhu mota yako kuti drive nemunhu akazungaira. Usape mota yako kuti drive nemwana mudiki kana mucheche. Nhasi ndichiuya pano paprogram ndarwadziwa Mai Chisamba. Vamwe vabereki vakagara so mwana wavo ari kuprimary ari muuniform yeprimary achidhiraivha mota achimhanyisa varimo. Ndikati vari kudzidzisa chii kumwana? Chinoteera next week ndechekuti ane akutumwa kumashopu mwana iyeye inaonditengera mukaka kana chingwa okonzera maaccidents. Chimwe chandoti ndanzwa chief superintendent vachiti vari kubuda neuwandu. Uwandu hwenyu hwamunobuda nahwo ihwohwo ngahutibatsire husativhiringidze. Chandinoda kuti muite kana mabuda neuwandu chief superintendent murodhi imbosvikai kumapassengers mota yapakwa mosvika pane mota yacho chaiyo pabhazi muri kufambawo zvakanaka here nomuchairi uyu munzwe zviri pamwoyo pedu zvinodambudziko muri kunomira kumuzeze uko kuti auye nekapepa kake kana akabata mumaoko pamwe anongouya akaisa maoko mujini achiuya achitambidza vakomana venyu mari ikoko rotodzoka akuenda nesu ndopamunozoti vachinzi mota yaparara uyaiwo mudhuze memota imo muchiona mapasenja nemota yacho muchinzwa zvichemo zvedu. Uyezve ndapota zvikuru zvimwe zvinoitika maroadblocks ngaasazonyanya batanewo zve ngaitiwo imwe ikaitwa apa imwe yoitwawo uko. Zvimwe zviri kuzoita kuti vakomana vekudhiraivha ava vakomana ava vanenge vava kuti roadblocks dzikaita 5 kubva muHarare kusvika muChivhu kamari kese kana ikapera kutsvairwa nemapurisa vane stress vopedzera vatendesa mumitumo. Ndizvozvo regai vapindure vari pano.
hatiere nyoka negavi kana ichinge iripo baba. Vamachakaire pandataura nezveuwandu hwedu ndofunga kana mandinzwa ndataura nezvenyaya yedzidziso, handina kutaura nenyaya yekuti tinowanda mumugwagwa kumisa kuita maroad block. Regaiwo ndiende mberi zvakare ndichiti pari zvino kana vanhu vachida kutaura chokwadi, maroad blocks edu akatidzikirei zvikurusa zvekuti pane vanofamba vachienda kwakasiyana siyana takadzikisa maroad blocks edu ndisingazivo kana paine akawanda ari kuwanikwa achiripo but takatidzikise. But zvisinei zvichemo zvenyu izvozvo tinozvitora tonozviongorora kuitira kuti tione kuti mumugwagwa musaite tsaona. Mashoko akanaka ngaiende kokupedzesera uko. Ndiri kuya kwamurimisa president mukunzwa zviri kukurukurika. Zvatakatarisana nezororo iri remagamba iri Mai Chisamba. Vanhu vakuita kufamba kwakanyanya stereki. Musvikiro waita una basa naye. Wadi kuti wamudzwa kuti kana wafamba famba zvakanaka usamhanyise, kana ari murume wako muti drive safely ka. Uye zvechepiri Mai Chisamba titarisa kwatinogara uko. Tunoona kuti isusu vabereki vechidikika tunotuma kamwana kane makore 3 kunotenga patakshop. Takshop iyi akupfura nepa road panofamba mota dzinenge dzichimhanya dzichiita sei. Izvozvo sevabereki ngatiregedze tsika iyo, ngatikasiyeka tsika ikako nokuti mwana yetu kumisa panjodzi. Mwana kana ari mudiki muperekedze uende naye kana kuti ambofamba amboona nyika kwete kumutuma nokuti wakutesa upenyu hwake padambudziko. Mashoko makukutu. Izvozvo munhu nemunhu ngaazvitarise. Muongororo netsvakiridzo taiona vanhu vachifamba nevana mumugwagwa. Mwana ndiye anenge akaiswa kune mota kumugwagwa uku. Munhu mukuru ari kunoku. Fungaiwo ka. Handiti ndouya kwauri shamwari ndobva ndaenda pana Tezvara. Enyu Mai Chisamba. Ini ndoda kukurudzirawo vatyairi vose varidzi vemotokari kuti ngatikoshesei midziyo yedu sezvambotaurwa nababa. Ngationgororei kuti mudziyo uyu wakamira sei. Musangoise dzimwe mota parodi. Dzimwe mota dziri kutongofamba asi dzinenge dzisina malights, mabreki chaiyo haasi kubata zvakanaka, asi zvino mota inongodzi ngaipinde parodi. Tiri kutozvi expose isusu kunjodzi chaizvo. Saka ndiri kukurudzira vabereki kuti ngatitarisei mota dzedu kuti dzakamira sei. Mashoko echenjedzo akanaka 9. Asi kazhinji zviri kutaurwa izvozvo zvekuti motikari iri kumhanyisa. Motikari iyi handifunga kuti chinosvika kwatiri kuenda. Motikari iyi handifunga kuti ine mabreki akakwana. Munozviona murimo asi munoramba mugeremo kuti patichapfuura pabhora apa tiregai tigoona kuti zvinenge kumbukasa papfuura pabhora mapondwa netsaona. Imimi mukangoona zvinhu zvisina kunaka ngazvigadziriswe. Ndo yapamuri vatezo rangu. Ini ndafara zvikuru kuti nguva nenguva tinenge tichiblema mapurisa nevanenge vakamira mumugwagwa nekuda kwetsaona dzinoitika. Asi chandifadza ndechekuti tatora donzvo rekuti iwe wakazvimirira wega pachezvako uri kuitei kuti njodzi dzisawande. Ndiri ipapo zvakare ndinokumbirawo vemapurisa vari pano mune bato rinofambisa mashoko. Nyaya iyoyo yekuti munofanira kuenda pamhepo pazvivhitivhiti nepamaredhiyo pese muchibvunza muchitaura vanhu, iwe muri rwendo ramuda kufamba pazoro rino, funga usati watanga kufamba. Vari kufamba vese achatyaira ndiani? Ari kutyaira mambomudzawo here kuti wakatakura upenyu hwevanhu, kuchengetedza upenyu hwevanhu? Mashoko akanaka ari kutaurwa. Ndiri kuenda pana delight, saka pfungwa dzenyu muri kupindirana baba chinoda. Vanga vachiti ngazvirongwe. Aikuna ikungo upenyu hwako hwakakosha. Aikuna kozorazo wapinda imozoti handi baba mudiki vari kudhiraivha nasinai. Ndatiete vari kudhiraivha. Zvinorongwa. Ndingori nechichemo chimwe chete sezvo tiri kuronga dare rakanaka kudai so kune vemadzitare nevehurumende tinokumbirawo kuti kudzidziswa kwezvinhu kweiwo malaisensi kunge kuri pachena kana kunge kwakareruka. Muzvikoro muri kutidzidzisa matombo haazhiwa, hana zvaanotibatsira, asi zvinosumudzira nyika kuti ienderere kumberi tiri kuzvikanganwa tichizvisema. Mai Chisamba, tiri kukumbirana kuti vanhu ngatisaendei parodhi tine ukukutu. Vanhu vakashatirwa, vanhu vakagumbuka, munhu mabatiro anoita steering netsinga anoratidza kuti hapana kufara apa. Mashoko akanaka naye kurudziro. Zvechokwadi mwana uyu ari kutaura zvechokwadi. Mukaona panguva yeye inonzi pachirungu peak hour yekuti vanhu vese vari kumhanyisana nezvavari kumhanyisana, munonyatsoona kuti ava baba vane hashava, ava mai havana kurara mushava. Uyu anenge ane nzara, uyu akumbira mota, uyu aba mota angonosiya varidzi vemotokari kundege. Saka akuda kuita tumwe tunhu pamotokari. Munonyatsoona kuti ndiani ari kudhiraivha mota. Ngatisangane muchikamu chinoteera.